paka mu studio vapindira kapapa Isabel Boshongora Washington Maremera the international correspondent Papa Isabel zviri kufambere ndedzipi dzenyaya dzavanogona kakutarisira muchirongwa cha nhasi Boshongora segment pa National FM. Icho kwa dimbo ya Zimbabwe ndakabata nyaya ndinadzo nyaya dzandinadzo muri yeZimbabwe ndine nyaya yekutanga 1 yakaitika munhu nzvimbo inoshevedzera kunzi Epworth Epaton kunzvimbo inonzi kwa Jacha. Kwa Jacha kune murume aidanana nomwe mukadzi vachigara pamba pemukadzi vachigara ipapo muri yeZimbabwe. Chinorwadza ndechekuti mukadzi uyu nemurume vakabva vasiyana kudaro akabva aita move on mukadzi ndokutanga kufambidzana nomwe wangaona wanoita nezvanoenderana nezvaanoda iye ndizvozvo. Inzwai Zimbabwe chakaitika ndechekuti murume uyu akasiya uyu anogara munzvimbo iyi vabereki vake ndio mavanogara saka zvose mafambiro anoita mukadzi uyu anenge achitomuona but achitongoti dai ndirini zvangu nokuti vaimbodadada papa nyaya dzerudo ha zvadaro mukoma KB pakabva pasvika umwe muchinda anove ndiye akumhanya nechimoko ndiye ari kunzwanana murudo paropa rekudanana ndobva apinda muteni ndobva azobuda zvike kumanenizi manheru akutoperekedza mufesi wake bhebi uyu achiperekedza mufesi wake ndobva aenda kumatakishop kwavakasvika wadada sei achida kunotengerwa wakatuma things tumataku tumadhati murudoka tumagunanzi muchinda uyu aitoona zviri kuitika zviri maziso apo mukadzi uyu ane mwanasikana ane 7 years dzekuberekwa paakaona kuti avo vabudavo vakutorova zvo amai kumagunde kumagunde jakesa musutu kumagunde kufamba vakananga kumagunanzi kutakishoboze iye ndiye nyawa ndopapinda muteni bataipapo Zimbabwe rambai vakabada chimuti endai pa WhatsApp channel ndine nyaya muri yeZimbabwe yekupinga ine vanakomana nefamily kana kuti mhuri yakakwanisa kusvika nezuro ichiti yakwenda hayo kumapurisa emuguta remuHarare kuti vabatsirike nekuda kwezvakaitika kubva kupinga Baba Isabel kunonzi kuchalala tiri kutaura nezve kuma 800 chakuti kilometers. Aiwa handidi kutaura nezvako ndokuziva kuya kuHarare ndakaita munhu dzekufamba saka ndikataura nyaya yebhinga ndakatigara panapa chandoziva pazvizvo kuti bhinga inono Zimbabwe baba vakarwara but vakanga vane mazuva vachingoti vanangu marwadzira anoita musoro wangu kukatopisa havachatobudi panze but vanhu vaitoziva kuti baba vanoita zvese nokuita sei zvavo but vanoti iwo dzimwe dzimwe vanorwadzwa musoro but kukangopisa enda vanoti masu angu anenge akudzoka kana kwapisa zuva ndokungweri kana baba vangoti vanangu anichaona umwe mwanakomana sikanzi namai vake no maitiro aya hakuna zvesi zvamwari izvi madima tichitsvage mubatsiri tisati kuchipatara nokuti maitiro ari kuita zvinhu izvo hatimanzwisisi but kumashure kwenyaya iyi vanga vasina 2 weeks vabva kumatare nenyaya yekuti izvo baba ava vakabata mukadzi wavo mashoko nekumwe kuita kwavasinganzwisi kwokuratidza kuti mukadzi wavo anodana nemunin'ina wavo buda ndibude chiwiribhinifo wakachwembake madhamu vaifambidzana nabanini baba munini munin'ina womurume but vese vanana baba chinekeo papo iritifo baba pati ndokubvaindiso pamatare pakabuda kusabuda kuridani zvakukasimba but vanhu vese vakanga vari padare rasabhuku zvaipachira kuti apa pane chiri kuitika pane zviri kuitika but sevanhu vakuru hatikaparadzise hatina mavhile vhiri but wamuka sei warotei nhasi kumukadzi wemunhu baba munini kuna maiguru bvunza kuti warotei nhasi wane mhuri yavo apo baba munini vatori nevakadzi 2 mukoma vane 1 iyi irimo mubhaibheri kutori nemunhu akabvunzwa nevanakomana kana kuti nevamwe vatumwa vachinzi nhai ishe sokuziva kwenyu imimi munoonawo sei kuti kana munhu aine makwai akawanda ndiye anobuda zvakare achienda kunotorera munhu ane 1 gwai iye aine makwai akawanda apo mambo vasingazive kuti zvavari kuudzwa izvika inyaya iri kutenderera kwavari yavaroda kubvunzwa zvikanzibuda wakadaro gaura zvikanzibuda fana kuurawa ishe makatora mukadzi wanhengimi but mune vakadzi vakawanda ndo yakaitika ipapa kupinga zvadaro mukoma KB vana vachibva kuti regai tsvage mubatsiri achibva asvika paground but pavakatsvaga mubatsiri havana kuenda kunoudza dzimwe hama dzababa idzi vakangotsvaga mubatsiri apa ground zvikanzi namama vai vanangu mangwana zvinozokuremerai
endai munoudza hama dzababa venyu kuti baba kurwara kwavaita uku tatsvaga chi mubatsire. Shoko iroro ishoko rakanaka kuitira mangwana pakazoitika zvinoitika zvinonziko maita sei zvese izvi tisingazivi wangu ndibaba venyu kakuisusu hama ndobva vanovashedza kushevedzwa kwakaitwa vanhu ivavo Zimbabwe veukama baba pati Vavesabeo pahurungu apa pakawanikwa zizi mushopu riri pamusoro pebhaketi. Mabhaketi mamwe aya panenge pakavharwa chivharwa handidika pamusoro kana pavharwa kuchiminzi pane ground pakugarika pakawanika zizi rakamhara ipapo paine kapuleti kemvura paine pleti yehupfu nekapaketi kemabhiskitsi zizi richitodya riripo ipapo. Ndiri kukumbira vagari venzvimbo yandichataura panapa nzvimbo iyoyo zvakare mukoma KB musi watakanga tida Ezra pano ndokwatakataura nyaya yegondo rakaenda kunomhara mwana mumaziso richiruma mwana. Ndichakupai nezita raSabhuku nzvimbo dzese vanenge vachida kusvitsa nyaya kuNational FM kuti dzitsudzuro dzibhozhongorwe baba Isabel vanobatika sei? Ichokwadi muri yeZimbabwe ndokachida kundibata munondibata panhamba iyi. Namba nenye muri yeZimbabwe haina chipomero namba iyi yanyadzise. Kana mufuka kufona panhamba iyi musati hello aiwa munonyati hello topedza nyaya topinda pane imwe. Uyezve musamirira kana muchiziva kuti mune chinhu chamuri kuda kwandiri chamunofungidzira ndinacho garai matora popo nepepa musati mafona. Kana mukangobvunza ndikapindura maakutonyera chikonzero iyi namba yevakawanda iyi namba inepfenyuro munozati chimuti chine vakawanda vese munenge muchida kukwana ipapo ende munofanira kuti munotokwana chikonzero chimuti ndechenyika handirika. Vanoda kundibata munotibata panhamba iyoyi 0771 545 025 0771 545 025. Zita redu tinonzi National FM ndo zita rechibuti. Yes, tinotenda baba Isabel vachanyudza gejo manje tangoti vangoti turu kuti muzive munzwe kuti dzakamira seiko dzavakakubatsirai nhasi. Kuona asi kumamisha papa right mukaona ichinzi yapinda wauna wakamira kuchuru wakamira padho vachida kudokorera akomani vasikwa nesatana apa nenge vasina kumira zvaka 7 minutes past 10 Tuesday 7 October 2025 papa Isabel Zimbabwe yakonzekera Africa ready the whole world icon ari kufuna kubva kuti chirongwa chiramira tani. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndirimo mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudzura dziri kuitika matima namose nyika ino ndiro zuva rechimuti munenge vakabata muri yeZimbabwe mukati mekufamba nechikonzero chaerera asi mukoma kepiri ningotera ndichiti vagari vari kuvhiki force mukoma kwangu vari kuchema izvo zvikanzi ndefenyuridi kungokata munenge matisiya kumashure vagari vari kuVictoria Force vari kutoshevedzera izvezvi kuti makaisaisai aiwa asiyana nemazuva ose tiri kungodambukirwa kuri vari chimuti vari kuti vari kusarira kumashure. Zimbabwe nyaenda kupinda pana parega ningoshedzera nesere kuti paka mapindira papa epwethi epatoni park panonzi paJacha. Okay, vanopaziva vagari vekwaJacha nevanoziva kwaJacha nevasingazivi kwaJacha izvi zvitapinda kwaJacha. Zvakaitika muri yeZimbabwe ndezvekuti kune murume akadana nemwe mukadzi asina murume wake sokuita girlfriend neboyfriend vari mukati mekuwadzana vaitofambidzana zvakasimba zvange zvakuzikanwa nenharaunda kuti uyo ndewanhengi. Mukadzi uyu ane mwana wakewo waakaita kumashure nemurume wakaita nayewo kwaakabva but imba nepekugara apa pamba pemukadzi uyu murume uyu ndiye auya achipinda mumba memukadzi uyu. Zvadaro muri yeZimbabwe murume uyu anotogarawo nzvimbo imwe chete iyoyo vabereki vake ndo nzvimbo yavari zvakare iyoyo yavanotogarawo nzvimbo yekwaJacha. Okay, saka murume uyu paakasiyana nemukadzi akabva kuita zvinhu zvake zvaari kuitawo asi achigara pamba pake. Murume ndiye angabva pamba pachikonzero rudo pange pasina nenyaya zvakare yekuti kadoro kai kekudhakadhaka kai aikawanza. Zvadaro Zimbabwe mukadzi anonukika aitomboonekwa but vanga vasingamuoni kusvika pedyo nekuti vaiziva kuti ane munhu. Pavakaziva kuti hachisina munhu vanga vakumuona ende vanga vakusvika padhuze ndobva aitawo wake wanga kudana naye. Saka nguva yekupinda nekubuda kwazvaitika zvese nekuti murume uyo anogarawo pedyo aitoona kuti pane murume ari kusvikapo saka kureva kuti ndiye kutodana naye so aitakadzoka kana kurangarira aiona ndangariro dzezvaitika kwaari kumashure kana kutoti aitoona mumba umo kuti pakona paipe ndo paatogara pambhedha paipe pambhedha wangu pai ndo paarara
kana chiri chikafu. Murume uyu nemudzimai vakazorambana vanga vakatoroorana. Vaingogara vese. Vaitochaya mapoti. Murume anga nemhuri yake here? Anga sori noba akatirumba kwabereki. Right, mukadzi ndiye anga ne mwana wake. Mwana wanga anaye mwanasikana ne7 years kuberekwa. So baba vepamba apa mazuva ano vakapindira nguva iripo ndikusora vari pamba vaitoratidza kuti pamwe vanenge vane kumbawo kwavo saka vakwanisi kuzorara vachabuda vachita sei. Pandiri kutaura Zimbabwe zvakawanda munogona kupedzisana kuti ikoko zvimwe zvinomboitika ende munotozviziva zvinozokuti kana kwatiri mapasta chete mukufamba kwedu tiri vasiyaiti tiri vatikitiva tiri vasiyaiti tiri vatikiti mukufamba kwedu tiri vasiyaiti tiri vatikitiva tiri vasiyaiti tiri vatikitiva zvadaro mukoma ndingati happy birthday kuna ambassador Tinashe Gotora. Ndikatidzokorere mukoma KB ambassador Tinashe Gotora po rikiti bvu handinoziva kuti vakura vakachibata uye hadi kuchisiya anotevera inzwa mukoma KB. So mukufadzana kuti ndakuenda svikanzi baby handikapata shop apa ndobvisogirawo zvimagunanzi chii unoda nhasi chii unodya uri kunzwa kuda kudii nokuda kwokurasika nekudhimuka nedo kwerudo rinenge rapinda ka chii unodya bhebi unodya chiri ndinodya mabhiskits ndinomwa mabhiskits ndichidya dhiringi unenge wadhimuka nerudo ndobva waperekedza baba ndobvoenda pamashops saka ziri nguva idzi kuma9 manheru zvinotoreva kuti muchinde kuona kuma9 kwandiri kutaura Zimbabwe kunenge kwakuraramwa nerima but murume uyu aitoona zvese izvi kuri otanga ari mudhuze anga asina kuti muvhoni anga achiri kuda ndobva atoona kuti vanhu vabuda ndobva anyahwaira ndobva apinda mumba pamba apa pagere munhu 1 pane mwana honda sei vanogara ipapo vanhu vakazunzwa mwana achema ndobva vambonyarara kachituva chobva zodai so vari kuona muchinda ari kubuda nespeed but semunhu waimboziva kuti aimbogara pano uyu ndobva wamuza munhu vanhu kudzingirira munhu kusvika padhuze chapo zvinonetsa kati bokusiko murume achibhatisa vanhu vachibva sara unoise mwana abatwa mwana usvika kuna nachiremba vari kushedzera kuti zveshuwa mwana aita sei aripo 7 years. So ndanga ndasiya imwe nyaya chakazoita kuti murume uyu asiyane nemukadzi uyu hama dzemurume uyu dzanga dzaita kanyerukipa kekuudza mukadzi uyu kuti unozviziva here kuti munhu waudana naye makagara pasi here mukawirirana mukaudzana chokwadi nokuti hama yedu iyi iri pachiromwa anoshandisa mapiritsi anorwara uyu achibva azoti wai wangosingandudzi wewe ndozoita sokutoudzwa handichadi buda munomo ende kuchionzi mukadzi wake kutanga akaenda nenyaya iyoyo. So murume achibva pane humbowo here wekuti munhu uyu anorwara kana kuti vari kungomupomera tomboti asi vanhu vataura izvi dzaitori dzimwe hama dzake kuti magara here pasi kuenda kunotaura muwirirane atidi zvinhu zvinozotindisa mangwana nokuti isusu hama yedu tozoenda sei inorwara ndobvarwa pasi ndobva azosara zvakare kuenda mukoma KB kunobata mwana womunhu uyu kureva kuti aigara namai vachona vaiporongana abata mwana zvakare kuporonga. So mwana akatorwa ndobva amaiswa kuchipatara kwai vana chiremba vakati iko zvinozvi amene pavanoti pawindo yekuti vaone madays kuti mwana anodzoka zvakare kutariswa zvakare kuti aonekwe kuti kubatwa kwaakaitwa ndezvipi zvavi maari. Asi akapiwa mushonga akatopiwa nenguva nemushonga waida sei waida kupiwa. Murume uyu ndikugaragara zvake ndobva hangoita senge asiriye akambouya haaziriye akaita zvinhu izvi ndokuzodzoka zvake ambaye kumagunda achitorwa step ball semface adzoka kuna bebi. Mapurisa vaziviswa here nyaya? Mapurisa vatoziviswa nyaya ndobva azodzoka shasha dhokuti akatotovhurwa aitoita senge atuya kuna bebi wake zvinhu zvinoitika mukati mekunetseka pata kuti something yandofanira kuti ndikupewo chichi wati achitorodza vaneka mari zuva rakadzoka iro haka abatwa ndobva vambata naye kamba ikuku iri kunonzi kudombora mwana. So kutaura kwatiri kuita nezuro akapinda mataredzi moso achibvanza imbo mudzorera zvakare achibvapiwa date ndobva dzokererwa mukati ari murimandi kubata mwana wemukadzi waifambidzana naye 7 years. Zvakaoma. Tomboti maziso anochiva kuti dai ari wangu ane zvaaona pa 7 years unenge waonei?
apa kuchiva here kana kuti anga achida kurwadzisa amai vemwana? Ya apa ndinoona sekuti kurwadzisa. Apa kurwadzisa. Asati abatwa nemhosva. Asati abatwa nemhosva ari mukati. Ari kuri manje. Mapurisa vakaita mapepa ese. Vakaita mapepa ese. Kusanganisira maripoti ari kubva kuna doctor. Ichokwadi. Zobva zvaita sei? Zvisva pamuchete. Zvoenda kumatare ezimhosva. Tamirira vanoshevedzera. Vanopa mutongo. Ndiwe nenge uri kupomerwa mhosva yakati yakati. Ichokwadi here? Kota pasi 10. Dzande kutsudzwa dziri kuitika matima na vose nyika ino. Zimbabwe rikaningoshevetera kuti paka binga chalala chakubinga chiri kuti tani. Mhuri yeZimbabwe kuna baba vane mhuri ine vana vanokwenda kuitaiwo vashanu, vakomana vatatu, vasikana vatatu nevakomana vaviri. Vana ava baba vavo vanga vachigara mukati menzvimbo iyi. Baba zvakabhoitika mukati menzvimbo iyi ndezvekuti vari mukati mekurara mukati menzvimbo iyi. Baba vakabata mameseji mufoni anga ari mudzimai wavo. Baba vandiri kutaura vane 75 years, mudzimai wavo ari kuma 60, 65, 64 ikoko 65 years. Ndobva vaona mameseji aya. Meseji yange yekutanga yakanzi uri seiko wangu. Imwe yacho yakanzi wamuka sei wangu. Okay. Imwe yacho warotei. Hauna kundirotawo here? Mameseji ari kubva kupi? Ari kubva kuna baba munini, ari kuenda kuna mai guru. Mameseji ese hapana isina kupindurwa. Okay. Mai guru vaipindura vachiti kudi mameseji aya. Ndiri raiti uri sei? Panga pasina respect. Uri sei? Uyaidzurirawo uri sei? Warotei? Hapana chendarota zvangu. Uri sei wangu? Uri sei wangu bo wangu. Bamunini vakura sei? Baba munini atori nemhuri yavo. Baba munini atori nemhuri yavo. Atori kuti nevakadzaviri. Okay. Iwo mukomana mukadzivana. Mameseji aonekwa ndokuunganidzwa dare vanachiti nevamwe voukama kuzosvika nyaya yaenda kwasapoko. But vanhu vakatora sekungoti paukama madire ekuda kuvhura hapo kuti nyika isure yakutaura zvisiri izvo kana tisina umbo wakakwana. Ngatingoitane ngatire sorry. Asi mukoma vakataura shoko rekoti chinondirwadza nekundishamisa ndechekuti mukadzi wangu ndiinaye kunyange tikasangana baba munini ingori makadii havatauri nyaya vese. Ndatoshamisika kuti vanhu vanotombotumirana mameseji kana kuti vana mafoni namavese. Vanhu vakangoti sorry baba munini achibva tsurwa namai guru. No, ziva kuti muri madzimai evanhu ukama but zivai pekugumira. Okay. Ndobva vasiwa. Hapana kuita 1 week. Mukuonekwa kumameseji, mukuitwa kwedare, bamunini namai guru vakabvuma kuti vari kucommunicate. Ichokwadi. Vakabvuma kuti pane zviripo kuseva. Vakangoti kungotaura. Okay. Foni yabamunini yange yakasevhwa kunzi kudini kwa mai guru? Yange isina kusevhwa. Alright. Kwa baba munini yange isina kusevhwa. Okay. Yangori foni. Vanhu vaiziva foni dzavo kana vakuda kutaura. Hapana yakaine zita. Okay. Zvadaro hapana kuita 1 week. Baba vanova muri dzomukadzi vangoti ndine musoro wandiri kungozwa but musoro uyu unorwadzira kure kure. Chinondirwadza zuva rikangobuda kukatanga kupisa ndinenge ndakuonera padhuze zvokuti ndikaenda pazuva ndinotonzwa musoro wangu uchirwadza mukati. Saka kana zuva rakukwira make sure rakagara pamvuri vari mumba vachiunzwa kure kure. Vakangomuka 1 day vachiti ndaita senge munhu ari kufema kuita senge ndiri kunzwa ropa richinova mandiri senge munhu ari kuda mututu. Asi mangwana kuseni vakangomuka vachiti vana vangu nemudzimai ina njetoni. Chichaitika vachibva vashedza vangu vabatsira kufanana nemaprofita vachibva vangu namatira pamba vanamatira pamba pachibva vangotaura mashoko kunzi taona sokuti nyaya dziri panapa hatikwanisi kutaura chikonzero tinopesarisa vanhu. Okay. Vanhu vachibva tikatsvaga batsiri chikonzero kune mumwe vaviri vanosevenza mukati meguta reHarare asi mazuva iwawo vanga vachitori kumosha. Vachibva vashedza mubatsiri akashevedzwa achibva mukati meguta reHarare ndokubva aenda ikoko vana vanosevenza mukati meguta reHarare pavakabva kumusha vachiuya mukati meguta reHarare kubasa ndo vakazodzokera vaine mubatsiri. Okay. Ndobva vasvika vokasvika nomubatsiri but vanga vasina kuudza veukama kuti baba munoziziva kumamisha uko kune vamwe vanhu vanotokarwara urwere unotovigiridzwa kuti vanhu vasaziva kuti ndo zviri kuitika. Vamwe vanhu vanotorwara vachisvika pakutopora vanhu vasina kuziva. So baba ava vakaita mazuva anokwenda kuita iwo 4 days baba vasingaoni vari mumba. Vana vakamhanya vakakumira kubasa vakadzokera nemubatsiri vaenda ikoko. Vasvika ikoko amai vanhu veamai vevana ava vari mukadzi zvakare womurume ari kurwara ndo vakazoti kuvana vana vangu baba ndevenyu murume ndiwangu
but chibano chedu isu chinoti munhu iyeyi watigere naye pano ane varidzi vake. Yes. Varidzi vatiri kutaura veukama vaakazvarwa nemudumbu rimwe chete. Imimi muri penyunyu muri kumhanyawo sevana nekuti muri dumbu rimwe chete. But baba venyuwo zvakare vane dumbu rimwe chete, vane vakazvarwa navo mudumbu rimwe chete. Zvekuti kana pane zvakaitika zvakaipa zvimwe zvachona hamutokwanisi kuzviita vemudumbu ravo vasipo. Ndiri kukumbira kuti muzivise hama dzavo kuti baba vari kurwara. Kurwara kwavaita kuzvakare tatsvaga mubatsiri uyezve mubatsiri wacho atosvika atoipana. Atove kupinga. Hey, Pinga inono. pinga inono. Vana ndikumboita dare kusvika vati zvataurwa namai. Apo vana vasati vaziva kuti zvine chokuita here nematare akamborongwa kana pane zvakaitika kumashure. Vari kuti baba vedu vanenge varoiwa. Pacha vaudza vana. Veukama vachibva ungana. Pakaungana veukama vanosvika 17. Tisingaverengi vana, tichiverenga veukama vakanga vauya vana tete vane misha yavo, hama dzababa dzaungana. Pane munhu 1 akazomuka achiti hatisi kuona zvine kodzero marongero azvaitwa, tatatukwa tajambwa nevana, kureva kuti neimwe nzira tiri kuzama kuti isusu vana ava vanenge varikutotipumha kana kutinanga. Waipaitika zvese pari kunzi baba vane 40 vachirwara uye pane munhu atoshiedzwa kupfuka kubva kuHarare kusvika how many kilometers kubva kuHarare kuuya kupinga uye zve for 40 days tozoudzwa munhu atove pano. Ndianiko akasimudza muromo uyu wokuti tinenge tiri kupumwa kana kujambwa? Ndi baba munini vaya vekupinda mumatare vekutomira amai guru message uri sei wangu warotei wangu warotei zvikanzi ngazvirongo zvakanaka. Hama ndedu tinorapisa kana zvanesa mombe tinotengesa mubatsiri tikukumbira mufambe fambe zvinhu zvida zvinokurongo zvakanaka. Dzokera zvikanzi nomubatsiri ndine mafuta andakadira motokari nemari yangu ndichiti kana ndapedza basa pano ndine mari yandinofanira kupihwa ndichidzokera. Zvikanzi kwete isusu mari hatina. Ungade ukabvunza vanhu vakakusheedza kuti zvakarongeka here, vakatanga kuti zvikutomupusha vachimubudisa munzvimbo kusvika mubatsiri ati kuvanhu vake rongedzai zvinhu zvangu dende. Ndokubva mubatsiri amiri achiti kune ukama aripo, but veukama ava vamwe vaiti zviri kuitika hazvisirizo pamwe achiti so panga pasina kutanga kuwirira nandii kusvikira mubatsiri ati munganakidzwa nekudzinga inini musingarwadziwi nekurwara kwakaita mukuru kuita murume uyu agere apa here. Namanje vangwasiri kuona baba patori murwere akamira kadaro kusvika iye murume akutoshevedzera kuti shuwa mungadzorera here munhu ayakuzondibatsira ini ndisati ndapora. Mune imwe nzira here yamunogona yekuti inini ndimuke ndakupinda mumunda kana ndakutenderera payadhi yangu ndakuona paita simupikisana vamwe chodiwa chiro bati baba munini munhu anenge ane tumbu mbijana zvokuti veukama vakawanda vanosvika kumunanga pane zvakaipa nenyaya yekuti mangwana kana paine dambudziko haukwanisi kuenda uchiti kumba kwangu ane chinhu yese mukuru pakutonga. Ndo paakashevedzera kuti waraiti ndiri kukumbira kuti ndisati ndabuda ndisiyewo ndageza chiso chemurwere ndobva ndaenda hangu. Kukanzi nevamwe tete kana zvinhu zvekurapa murwere rapai tibatsire mozoenda zvenyu kutaura kwamaita bani maita sei. Ndo pakapinda motokari ndobva tora unenge mudende utori nechivharo ndobva tora mvura ndobvanzi ndipeiwo kapu kana paine kapu inonzi inoshandiswa nababa kana mudziyo unoshandisa kudya ingave kapu kana plate mudziyo unoshandisa chete ndobva tora ndobva adira mvura imomo adira mvura imo zvikanzi kana muchindisema inini musazoshandisa zvakare plate iyi ira sei zvenyu. Ndobva tora plate ndobva adira mvura adira mvura ndobva asvipira mate imomo asvipira mate ndobva aenda kunogeza magezero akanoita chiso chemurume. Mvura yakaisiwa yakadirwa muruoko yadirwa muruoko ndokutangira pachirebvu achikwidza kumusoro kamwe chete kutonga ari kuvhura vasi kudai ndobva atoregera plate plate yake yakabatwa nemurwere. Ndobva anzi hauzi kuona but izwa divi randakabata plate dira mvura muruoko rwangu ndobva adira mvura. Saka akanzi kana ndatidonedza plate pasi obva donedza ndobva ageza kubva pachirebvu achinongoti pamhanza kupedza zvikanzi donedza plate pasi ndobva donedza plate pasi zvikanzi right. Ndobva anzi hamuna yasara here mvura zvikanzi mune yasara shoma shoma zvikanzi shoma wedzerai mvura ndobva wedzera mvura ndobva amwa iye mvura ende mvura akamwa achimiswa iye nemurwere amwa mvura ndobva ati kuchi muromo ndobva ati masifuti kuchi kwemurwere zvikanzi alright ndakuenda. Saka achirakamira zvikanzi pamwiri wakutononoka kugeza kwaoita kubasemuri kwatokwana buda ndotanga kupushwa
regai ndikubate muno muzimbabwe rambai makabata ipapo regai katingonzwa mashoko kubva kuministry of health. Baba Isabel, mubatsiri apedza akakubatsira baba vangu vachirwara ava bamunini zvikanzi wachedwa kurumisa kubura pachintaro takuti famba kujarewe achiti topusha takatobuda izwi rekuti sha ndokoni endani amai hamba ndokubva ati inini ndakuenda zvangu, asi chandiri kutaura ndechekuti vekwangu zvamazviita izvi vekwangu hazvifariri. Inini pachangu moyo wangu kwete, asi vekwangu. Asi imi baba imi muchanditsvaka imi ndimi muchanditsvaka, kwete matsvagiri wandaitwa imimi muchanditsvaka. Asi dai zvaigona vekwangu kutsika kwandaita munhu vandafambira ava, handina kuita zvandaifanira kuita pakubatsira, handina kupirwa nguva nokuda kwenyu baba. Asi baba mandishungurudza, vekwangu ndati havazvifambiri izvi. Kana Mwari wangu ari mupenyu nevekwangu, baba maifanira kunditsvaka. Zvikanzi boti nyebera vanhu sva endai vana vakutonzi ngatiite dare tigare pano kuti mutemo unoti kudii. Pana baba ndevenyu, but baba venyu ava ndevedu. Inini kumba kwangu chaicho vana vangu havangoite zvinhu hama dzangu ndisingazivi nekuti ndarwara inini. Zvamaita imhosva munofanira kutoripa kunana baba, nokuti makafanana nevanhu vapfuma veukama kuti ndo vari kuroya baba venyu. Saka ngatiite zvinhu zvisingazivi. Saka ndo nyaya yachona, tichazogara pasi totsvaka. Baba vachibva vaenda kudaro, mubatsiri akabva abuda. Aenda mubatsiri zuva iroro kwakuri kumapasti 10 dzokuseni. Nekuti mubatsiri akatorara achiti ndoita basa mangwana. Kumaseni kwakaungana vanhu, kuma10 ndokwakazobudzwa achinzi enda. Afamba aenda kumapasti 4 dzekumanheru. Baba vakangorikana vakuudza vana kuti vana vangu ndikuita senge ndikuona zvinhu zvikumhanya kumaziso. Maziso wangu ndamira pandiani kondinengeka asi achivava. Aivava asi vachiona achibuda musodzi. Ndokubva vanyarara, ndobva vanoudza vamwe tete vakanoudzwa vanga vaine question mark nezvakaitwa nababa munei. Ndo vakazoti kumubatsiri batsirai. Vamane question mark chakoyamberi yekuti kunyangwe vana vatadza tingadzinga here munhu aya kuzobatsira munhu. Taifanira kuti munhu arape munhu tozosara tichitonga vana 1.7 kilometers. Yes, dzafambwa nomubatsiri. Waita dzinga munhu zvaalinga asina kuita. Mhosva yevana nemhosva yekubatsira munhu zvinhu tu zvakasiyana. Ndo vakaudzwa vakati imbonyararai makadaro. Zvikanzi tete unoona tinopinda rimwe dare. Takuzonzi pavakataka kuona makadi kutaura zvikanzi aiwa imi mamusati maudzwa. Ndobva vanyarara. Kunosvika mapasti 7 manheru baba vange vangu vamusodzi vakuona kumapasti 2 dzeusiku. Baba munini vaya yakuchitaurwa nemukadzi wavo vave zvakare vakudza hama kuti vedu woye zvanga zvichirwara nababa mukuru kunoku ndo zvaakuita murume wangu. Hachaoni chii chaitika. Anotaura achiti murume wangu paazomuka achindizoti handichaona arota aine munhu angachimurwisa. Vachibva vapinda dry hands mahoko feafea Bibobo akatora ruoko rwavo wangu babesa pe wazo ndofamba sokorubira atinde kuratidza izvo. Ndikuere one day tikazotanga muno vatira notibata Natasha notiza nemadhoa samulisi asanibata asi samumavani zvadaro vapati kwanze kupinda science ndokupindana kusvikira iwe murume wavo ndokubva kurirwa kuhope akurirwa kudaro. Kwanza aitoona kuti akupana mupenyeka nemadanda riri apo iro ndopa akafamba achiti nguva itakatichirwa ndakatichiona pane mupenyi panapa bete ndikangoutora uyu ndirove munhu uyu ndokutaura kutsvaga penya asingaoni ndokubva apepuka ari pedime kutsvaga mupeni achingopepuka kudaro ndopari kuona kuti chichirutika asi ndiri maboru maziso munhu achaona. Munhu wairwisana naye kuhope munhu rudzi atitotaura kuti munhu waitorwisana naye ndomumwe munhu waiti kwanzi aichinja kuti akaona munhu uyu ona munhu but vaanoziva akaona vanhu vasvika kuma7 vaanoziva but achirwisana navo zviri zviso zvakasiyana zviri kuuya paari ndokutanga kudaro vadaro mukoma kepi inzwa nyaya yachitosara mukadzika akaona vamwe vana vachitongwa anga achimhanyisa nyaya chopuchopu kuti mangwana ndinozonzi ndine dambudziko achiudza hama dzaungana tete vaya zvikanzi vanangu regai ndikuudzeni
imimi muri vadiki kwandiri bati kana muri vana dzivanzvadzi mutori vakuru ndiro kuti vana baba but hamurambidzwe kundibvunza semukuru kuti kana tasvika apa toita zvipi tikasvika apa toita zvipi. Nyaya iyeyo musuya yamaiti hamba sva ndokoni uibva pano maonero angu yadzoka pakataurwa shoko pana pane kunzi baba imi muchanditsvaka. Yes. Nhasi hatichatabudisa rimwe zuva ramangwana. Yesu pane zvaitika asi zviro here izvi. Fonerai munhu uyoyo kwakuchienda kuna baba vana vaiva tipewo namba dzeyo vakati aiwa isu hatikupei namba dzevanhu vatikatongerwa vatakatonzi tiripe takatonzi mbudzi pamwana tokupai namba yezvinhu zvatiri kuripiswa ko kana zvichibatsira isusu tiri kuripirei mhosva. Saka baba muninayo aiwa vana mufane kuripa zvikanzi aiwa vana chigwara mari namba ndokubva vanzwa zita remunhu akaita zvinhu izvi ndokubva vazotsvaga namba iri popula namba inowa makawanaka ndobva vafamba ndikupinda mukati meguta reHarare vasati vaenda paHarare vakabva vafona kudaro pavakataura nyaya dzavo pavakazobuda pachena kuti ndo vanhu vane chokuita nekuchalala kwasabhuku nengi nenyaya yemunhu akasvika kwega akadzingwa kwanzi mubatsiri akakudzima foni vakafona kandi kwakana kwatikatatu mubatsiri chidzima foni vanhu vai vakora zvaoma murume akuzvimba tsinge dzemusoro dzepamhanzezi kwadzadza kuzvimba nemasiwa kuti sei akuzvimba kwakukwira bhazi ndokupinda mukati meguta reHarare vapinda mukati meguta reHarare paka nezuro vapindira kupi mukati meguta reHarare right vasvika mukati meguta reHarare vakwanisa kubvunza vanzwa vabva vaenda ikoko ndokusvika pamba vachiri pageti ndokupinda so kunonzikana uchipinda ipapo munonyorwa mazita kuti ndimi wanani kwanzi vari pageti vakapinda zvakanaka vari pamazita munhu anoshandira apa anga ari matatu kwai kwakushevedzera kuti kugete vanhu vapedzesera kupinda uko vakadai so ngavabudiswe panzi zvikanzi vatopinda vari kuita zvikanzi musavanyore mazita ngavabude kunze vanhu ivo vakandirwisa vanhu ivo vakandirova vaishedzera mhepo ishedzera kuti vanhu ivo vakarova homwe yangu vanhu ivo vakarwisa homwe yangu vanhu ivavo nenatidyedzani ngavadzokere handidi kuvaripisa kana kuvapa mutongo ngavadzokere ndokunumira kugeti ndokuswera vari kugeti vaswera vari kugeti pasi 5 nezuro ndopavari kunzi vakati takuenda kumapurisa nhasi ndokudzuka kuseni vadzuka kuseni vachibva varambidzwa ndopavati nhasi tavaenda kumapurisa. Saka nyaya yatamirira pari zvinozvi ndeyekuti pavaenda kumapurisa vasvika here vasvika kumapurisa vanzi kudini nokuti mubatsiri ari kuti handina mhosva nemi handizivani nemi handini kukubatsirai imhosva here kuti handidi kukubatsirai antibamunini vakavimbiswa vakaudzwa kuti zvamaita izvi muchazvitsvaga kwete kutsvagwa kwandaitwa nevana havana baba vari kurwara aiwa matsvakiro enyu beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down emeniwo varoe havana piro mumba iwe papa Isabel pane matauriro andanga ndaita pakaenda vanhu pageti mubatsiri uyu pacho pane mubatsiri uyu ndipo pakasvika vanhu but nguva yavakasvika vachinzi vanhu ivo vasapinda ivavo munhu anoshandira apa anga asingaitiri matari pamba apa kwanzi anga chitori kumasvingo pakanotumwa munhu kuti fona pane vanhu vasvika pagedhi vapinda mukati vari kukati guta reHarare vanhu ivo vanga vasapinda vakatoonikwa matari nemunhu anga achiitira matari kumasvingo iye ari kuno kuHarare rega timbotindimura akabrandi new kubva kuna baba Harare kanonzi 9 manzi masabyo ndoda kuti mungoteerera kambo aka mozondudza kuti manzwei pakambo aka mupfumba amai
muchipedza shift baba Isabel bataika baba Shero muaudzo kuti vasati vaenda kukadoma right kadoma inonzi Kadoma Music Festival 2025 musi wemugovera vanofanira kakutanga vauya paNorton pakatanga apa pashow yeNational FM itovaudza izvozvo baba Shelo aleke dila ayoyo tiri kukumbira wamusati vapindira pakadoma yes munodarika nepaNational FM road show paNorton pakatanga momborova tu chete yes kana karipa kana majusi boja zvinhu zvake imiwo muratidza kuti aiwa ndakachitanga chiri hey zvakabvaonesi kasira mberi kwazvo maiwe apo kasamba nekakapfeka rimwe rekuti uti rine chikabudura chacho chinenge tirauzi kana kuti munokwana vanhu 3 mu kuti ndikachibudura kana chikabanga manyai paNational FM WhatsApp channel tatamba ini kanyemba bonzo boshongora na Natasha Ziko tabvina kanyumba kuchokera kuna Alec Macheso endai munovhota kuti ndiani agona jive but wakomana sure ende vateereri veNational FM munefewa mungati miboshongora andikunda pajive yatarova iya darova munhu nemabatiro andaita sure darova munhu munonyepe endai pachannel muone munoona zvapedza baba ndakupedzera ikule kungoti kodi but vaseka leviwo futi mabvoti ndakupedzera iwa aiwaka isati sitavhota ka amabvuma ndatiendeka pagavaite pachannel manya kana musati majoina channel endai pachannel ingotumira wedhiro kuti link muone kuti imwe timu yakarohwa sei pawhatsapp number dzinoti 0713938538 07139385 ndavapedzera baba Isabel serideseri sengoma yezion sabatina kurova tambo ndokuhwida sabatina right pane vari kutika vari kutsvaga namba dzemubatsiri wekubhinga 0781 150 770 0781 150 770 kana 0776 838 443 0776 838 443 0777 934 542 0777 934 542 ndino limanizo namba dzacho tinotenda vanenge vachida kukubatai munobatika sei icho kwadi yesimba patikani kuti wamukaseko Victor Katiyo Misheki Moya paLansden chimuti wakabata my prayer kana kuti Susan Japi kwanzi chimuti akachibata my prayer kana Susan Japi vangotizo aya ma message yekuti wandirota wamukasei ipapo chendipo vangoti handina naro nevanhu icho kwadi yesimba my veja aiwa chimuti bakabata ndiroza mdzera vangu star given chibati kuti dzvi pasi ndokapo muri yeZimbabwe ndoda kundibata munobata panamba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musabipa sapita Zulu po rikiti bvu love moka shawo pakuwadzana 1 Harare murume wemafix hanzi go bora raHaaland weManchester City FC raive remhando yemberi sekudai akagohwesa mu9 minutes uye iye anopfeka jezi number 9 uye iye zvino ndiye top goal scorer ane 9 goals uye akagohwesera kamutimu ine 9 maletters inonzi Brentford futi ndinonzi Love Moka Shawo kuwadzana 1 Harare yes go bora raHaaland weManchester City pawaitamba neBrentford hanzi akagohwesa kabhora remberi sekudai akagohwesa mu9 minutes iye achipfeka jezi number 9 iye zvino ndi top goal scorer ane 9 goals akagohwesa kakutimu ine 9 letters Brentford ndi Love Moka Shawo kuwadzana 1 Harare aiwa chibaba tiri kukuda kuNorton Love Moka Shawo uya panotsalo apa wombo raima uri papo baisabyo pane vari kutsvaga namba dzemubatsiri akabatsira baba avo vanga vasangana nedambudziko rokusaona kubhinga icho kwadi muri yeZimbabwe rutsvaga namba dzinoti izvo namba dzinoti 0781 150 770 0781 150 770 kana namba inoti 0777 934 542 0777 934 542 kana 0714 204 235 0714 204 235 0781 150 770 ndinovimba ndidzo namba zacho paita munango hello paNational FM amukasei tamuka mamukasei inosavari bo ndima inoserava
Vokavu. Itakaitika mukupera kwaSondo. Caps yakarova Simba bhora. Aiwa zvakaitika ndichiona kani. Yeah? Aiwa kwaibaka uku. Ko Liverpool yakaita sei? Liverpool says round ameitwa ere mutabhabhulasi zvatikuitirwa nematimu aya. Zvakaoma. Ichihina imwe yombodyiwa asi haakukepekepe ndakafara vedu we. Zvakafamba. Ndakafamba wete kwatakatiri kwanga kusiri kutambirika. Ehe. Aiwa ndangoti uko kwepweti uko munhu mukati. Munhu ngaabatwe. Aiwa mapurisa ngavashande basa ravo zvokuti anhu azotatongwa kana afunga kuti vari kuzvigoni ndokona nomirira chimota chiyapa kana chabvontono vasati vatongwa ko zvinopfuura neparodhi apa. Mapurisa vakatoita basa zvasara manje kumatare edzimbosva. Kumatare ikoko chimota chavo ndombochiona chinowanzodarika nepapa apa saka ndisangoti ndomirira apo ndoti kana uripo iwewe wakabata mwana chibharo iwewe machii yacho vadipe kuno. Dai manga muri imimi muri kupa mutongo maiita sei? Irini ndiri kupa mutongo ndaingoti ari kupuwa vanhu vanenge varepa mashoma kozi uyo abata mwana we9 years ndoko ndati nyingiriniyo ngaiendeswe kune uya uya akabika imbwa ikadya uya uya akataurwa nezuro uya namukoma gairi aziya uyu tonobikwa mupoto imbwa yobva yadya yeorarama asina bhabhai mainosa. Aiwa bhabhai ndakagumbuka handiri vana vasikana Zvinorwadza mainosa. Zvinorwadza aiwa tinongoda kuti kodzero dzedu dzifambe nemo. Constable polisi, constable gwena naconstable tafadzwa muri kuzvindwa. Ehe aiwa basa vakabata constable gwena kwakuepwethu. Tamira kunzwa kuti mutongo wake wakamira sei. Tinenge tichizivisa muri yeZimbabwe kuti zvakamira sei. Hello paNational FM. Kanyemba. Yebo. Ari seko komba Boshongora. Boshongora ari kufara zvake ari tiwi. Aiwa tinotenda varume kana murati. Unoda Kanyemba chinoitika. Varume aminoti chinoitika chekuti atibvume chinhu chinonzi kurambwa. Toti unenge wakajiwa mari yakawanda. Handisi kuziva. Kozi varume dai tanga tichikwanisa kubvuma kurambwa. Daigona kuitira zvakanaka because pane pamboti unogona kuramba kubvuma kurambwa but unozosvika pakuzopa mhosva ona yaonekwa usingafani kuti ase chikadai varume tagona kwasangoti kozi chinhu chese chine magumo wacho handiti hapana chinhu chisingaperi tofanira kuziva izvozvo. Ichokwadi ichocho. Uradi kutaura naLangton Chingoma kana. Saka murume uyu kana anga akadyiwa aifanira kuita sei? Ndataura ndati kana anga akadyiwa bhozi chinoitika ndechekuti iye aifanira kuchitambira kuti ndakajiwa but chinhu chese chine mugumo wacho chinhu chese chine magumo chekuti pachinotanga chinhu chese chinosvika panguva yachinopera saka tofanira kuzvitambira zvese zvekuti tikangoziva kuti chinhu chine mugumo wacho chinopera ka tofanira kuzvitambira kurambwa kwacho pamunotanga kudanana ipapo chinozopedzisira chacho ka kurambana chete bhozi tofanira noti panozvarwa mwana ka handi tinoti makorokotoi. Ehe. Asi sese paanozvarwa ka chinenge chasara ndechekuti munhu ese achazofa handiti ndokupera kwazvacho. Saka chinhu chese tofanira kudzidza kuti chinhu chese chine magumo ngade anga akakwanisa kugona kuzvitambira kuti ndarambwa dai anga asina kuzosvika panyaya dzakafanana neidzodzo dzekuti azosvika onai manje akazosvika pakupara mhosva izvi zvaatova muusungwa mai. Varume ndirigone kungodzidza kungoziva kuti chinhu chese chine mugumo wacho ukarambwawo uchautsvagawo mumwe anokwanisa kuda bhozi chitsaru kune mumwe chitsva kune hanzi chinyowani kune mumwe kachitsva kune chitsaru kune mumwe chinyowani kune mumwe handimuona shona iyo saka tagona kungodzidza izvozvo chete tinenge tafira. But tingati akadyiwa here murume uyu anti vaifadzana anti vaifara vese. Uyo hakuziva but tenzonga dzanga dzangu washanje dzekuti unoziva ri munhu akagana naye kwazongomuna ari mumwe munhu kashanje kako kanogona kungouya. Langton mukoma Kanyemba 9385380 0713 Halo National FM. Halo mkoma KD. Mamuka seko mkoma wangu. Mamuka sei. Tikutaura nani ari kupi? Ndikasina paborodero apo. Paborodero bakachibata seko chimuti apo. Chimuti chiri kudakadza wedi we. Tibatsire mukoma. Ya mubatsira akagona papa uyo aitooneka wega mhuriwo vaifatadzoita naro nemhaka
vaibatsirika vaivafungidzwa kuti kamari kaanako anga dzimwe dzenguva mari anayo romba achishandisa vamwe. Saka munhu uyo ngaapinwe, ngaaramba ari bofu kudaro, ngaasaone. Because ndo zvazvine tit for tat ka. Tit for tat. Asi zvinorwadza chokwadi. Zvinorwadza because uri kunyatsozva kuti ndio uri kukonzeresa dewanyarara ako. Apo uri kutorera mukoma mudzimai futi. Ipapo futi ndikuona